Do you know kuti ndikakudza kuti kumba kwachipo handitika kunoenda vana vane ma14 years. Mwana anga achigara ikoko wandiri kukudza uko ane ma14 years 15 years achiunzwa nemadhara mumba make munotwa madrugs. Tikada kutoipeswa nyaya iyoyo unotonyurira izvozvozvo. Vana vanga vachigara mumba mako vane makore mangana vanga vachisanganisa nevakomana. But hatidi kukuisa pakaoma. Nongokusiyawo uchirarama. Inini at the end of the day, madrugs acho inini ngosi muningira wangu ane video yatoriko kumaTikTok. Actually, let me just say it's an unfortunate event, especially kuna Chipo the trouble causer, because it's not something chinotambirika semunhukadzi kuti sikarudzi yako inotenderera all over the social media platforms. People will be commenting different views, different points. Vamwe vanomanipulate, others are now using AI kuti vawedzeredze chinhu chinenge chiripo. Ndizvozvo zvamakaona ndo zvakaitika. Ndinokumbira ruregerero ruzhinji rweZimbabwe, mafanzi angu vanondisapota vandakadisappointa nekuda kwemapictures akabuda nezuro. It was just a misunderstanding yekuti pane munhu akatenga munhu wandaigara naye mumba vakatanga kutora information yangu yese inini ndisingazive. So I can't blame her kuti why akaisa manude, but what I can blame how manude akazobuda sei kuti aende pa social media. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita. Ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi ndina guest ndina guest wandinawo zviri seko maiti. Ndiri right. Magadi yenyu. Kosange munari kusiririsa uda. Ukaona tatouya kuratidza kuti nyaya dzacho dzatiri kutaura inyaya dzinenge dzatotisimudza kubva kuteresi kuti tuye timbodzidzeya pana, because usually isusu hatizi vanhu vekunyanya kuda kupopa pese pese. Ndizvozvo. Saka kusiririsa munofanira kutozvitarisira. Right, tinotenda zvikuru. So now toda kuti timbobate panapa inhau iri kutenderera pa social media zvakanyanya. Ndo ndingangoti nezuro nanhasi ndo nyaya iri kunyanya kutaurika, nyaya yaChipo the trouble. Ndo nyaya toda kuti timboizeya, timbonzwawo kuti imimi kusaidi kwenyu semunhukadzi munenge muchionawo sei muchitarisa madiwi akasiyana nekuda uri pa social media pacho pane vamwe vanhu vakawanda, umwe ari kuibata nyaya apa, umwe ari kuibata nyaya apa, umwe ari kuitaura. So imimi makazvitarisa tichiona isisu zvinhu zviri kuitika. Maidi tiri kuona pane maphotos ari kufamba aChipo. So handizivi kuti makazvitarisa imimi semunhukadzi. All right. Thank you very much DJ nekundipa mukana kuti tikwanise kukurukura maringe nenyaya yakaitika. Actually, let me just say it's an unfortunate event, especially kuna Chipo the trouble causer, because it's not something chinotambirika semunhukadzi kuti sikarudzi yako inotenderera all over the social media platforms. People will be commenting different views, different points. Vamwe vanomanipulate, others are now using AI kuti vawedzeredze chinhu chinenge chiripo. But zvinhu zvakatoitika, that's why ndatotanga ndichiti it's an unfortunate event kuna Chipo. And sevakadzi seni kwete kuti vakadzi seni munhukadzi is not something chekuti chinhu chakaitika chiri right, hachina kunaka. But sometimes we need to dig down kuti what happened kuti zvinhu izvo zvizoitika. Yes, zvakaitika, but kuzopera kwacho ini semunhukadzi handina kuzvitambira zvakanaka, and zvinhu zvinosuisa. And tikatotarisa Chipo wacho, I think she's a strong lady. As for me hangu ndingadai nditori mublanketi, was kutenderera kwacho chichipinda mapindira chakaita hazvitambiriki. Right, ngatitarise itsitsi maiti ichokwadi zvinhu zvisingatambiriki, but munozvionawo here kuti apa handisi kutaura zvangu saidi revakadzi kana kuti revarume, handina kubata divi rimwe chete. Munozvionawo here kuti pamwe pacho zvinhu zvatinotamba nazvo it's very bad. Kuti titambe nezvinhu zvekuti munhu akashama uchitumira umwe munhu. Ko hationani here?
Okay, let me be honest with you, DJ. Maybe nguva yamakakura nenguva yakura vamwe nenguva yazokura varipo handiti. So zvinosiyana depending nekuti vanhu matrustana to what extent. Sometimes ma long distance relationship, nowadays people are now sending ma nudes. Unongotumira umwe wako, hi nditumiro, you know, then people end up vakusherana. But hauzozive, like say apa. We can't blame kuti why Chipo akateka ma nudes. Because apa ari kunatsa kubuditsa kana mamboita go through ma videos ake, ma live ake. Ataura kuti I was dating someone ari kunze kwenyika. And takasvika pakuti chimbontiwo unoda kumboratidzawo kuti musi waunouya uri kunotambirwa nechinji akaita sei handiti. So the thing is, vame havo, they believe kuti zvinosimbisa rudo whether uri uko uyo ari uko. Ndo zvavanobhilivha mazviri. So I can't blame her kuti why akaisa manude. But what I can blame, how manude akazobuda sei kuti aende pa social media. Ndo pega pandiri kublame. Yeah, right. Pane nyaya manje. Ndo pane nyaya ipapo. Because iye Chipo achitaura, ari kutaura kuti nini phone ndakaipa umwe munhu handiti. Ndapa umwe munhu uya Chipo pane vanhu vari kubrema. Ndakatarisa inini nyaya ye. Alright. Pane vanhu vari kubrema kuti Ningi akatumwa naNingi kuti ita zvakadai. Okay. Ani muri kuona. But isisu edu nini ndichida kuzvitarisa. Chipo akatozvishaishira ega. Because iwe uchipa munhu phone yauri kuziva kuti phone ine zvinhu. Okay. Hautofaniri kutopa munhu phone iyoyo. Unofanira kutotanga waiflasha. Kana kuti asi mafoni manzwire ndinge ndichiita zvangu zvimwe phone inge yakafa. Handiti? Okay. Phone ichibva yanzi ngaende kundogadzirwa. Okay. Saka phone yakagadzirwa Chipo asipo. Ndo pakazoonekwa zvinhu neuye engapiwa chiwe. Phone. Engapiwa phone. Saka inini hangu panongoita question mark ndepekuti dzimwe nyaya dzevanhu hauzozvizivi kuti daka rawo rinobva papi. Nekuti ndikuona kuti nyaya yacho iri kukandirana. So like nezuro manheru mama V wakabuda papa wachitaura kuti no, because inini ndakazvitarisa kuna Chipo haasi kuda zvake kundobuda pachena kuti nyaya dzacho ari kudzikandira kunani, but ndoona kunge sekunge ari kurwisana nani namama V. Okay. Ani mukuona. Because mama V wengu ari palive nezuro nana Sendi nana Sekuru Gudo nevamwe anditika nana DJ Sparks wachikurukura wachimbobata nyaya idzodzo, but Chipo ari kudhanza hawana kundikwidza kuti ndinge ndichikwanisa kudini nini kutaura ma views ake kutaura kuside kwake. Hawana kwanisa kumupa mukana wekuti ataure, but ndichinzwa inini ma video mama V wachitaura watotaura kuti Chipo akazvishaishira zvinhu zvake ega uye zvekare Chipo meno nevanhu vataura zvemadrug ichichi, but iye Chipo zvemadrugs ari kuramba kuti inini handina kumbobvira ndatengesa madrugs. Munhu anotengesa madrugs anodini? Anosungwa. Saka nhau dzinoitika pa social media ndedzekudai zo my dear. Pamwe pacho ndepekuti vanhu tinoita sekunge tinorwisana. Okay. Isisu tiri kunze tinenge tichiona kunge vanhu vari kuwirirana. But vanhu vane madaka mukati umu havawirirani. Yeah. On that issue yamataura DJ, I think you might blame Chipo semataura maita kuti phone yakazodai. I think maybe let me just give you an example yangu inini. I've got two phones, iPhone ne Samsung. I use my phone iwa SR2. Right. There are certain things ndaitashandisa Samsung, then I later shift kuenda ku iPhone. There are things zvangu zvirimo zviri private zvandakasoisa kare maybe 2022 or 2023 zvichirimo mufone imomo. So according to maonera tiri kuita nyaya iyi zviri kunzi these guys vaigara pamba paChipo. There are certain things zvaundinokwanisa kungotrusta munhu kuti you can just take this phone kuti uzorealize sechinhu changa chakafa. Tiri kutaura kuti phone iyi yakafa iyi handiti? So you can't even say no, phone iyi ngaitanga yagadzirwa ndozoona zvinhu zvangu ndoflasha ndodai. So I expect kuti pachagadzirwa phone the person was supposed to come back kuna Chipo, phone iyi tagadzira blah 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 whatever, vanhu vodzokera kana ane zvaarida kudeleta. Ende ukazoona panogarisanwa vanhu
pane maybe yatinotaura kuti trust because ukaona munhu akusvika pakuunza mutorwa wausina kukama naye wekusangana naye pamasocial media apa zvongonzi kuda kushanda newe kwakumutora then you put that person close to your family it shows kuti panga patova nekamwe katrust kaika so inini maonera angu I feel like Chipo one atori mushok futi kuti how come kuti munhu uyu wandaipa sadza wandaipa shelter wandaishanda naye all of a sudden munhu anongokudai okuputikira so inini I'm failing to understand the connection between these two guys vaigara navo and Mama V. I don't know kana mune any kuti mundivhurikirawo kuti connection yacho iri papi kuti because Chipo ari kublame kuti ndiwo kwa admire ndiye akatuma tuwanhu kuti tudai inini I was trying to analyze it because paunopinda pamasocial media there some people who vanowedzeredza nevamwewo vachitaura ndichionawo hangu kwake kusite azvinonatsondijekera kuti what's the connection connection yacho inonetsa manje because ndopandikutaura kamaiti kuti connection yacho kwaari kutora zvake nyaya indopandati paipai handizozivi zvangu zvimwe zvinenge zviri kuseri but isisu tichida kunyatsotarisa connection yake Chipo yaari kutaura kuti nyaya yakabva apa ichibva yaenda kune uyu alright saka uyu ndiye akaadmire uyu Mama V ndo akatuma here uyu akaenda kundoflasha foni akaenda kundogadzirisa foni kuti kumbira foni kuna Chipo because utore something muri kupaona ipapo vanhu vanenge vaine daka havo rekuti chinhu chaitika zviya vanenge vakutsvaga kuda kuziva kuti chinhu chakafamba sei ngatichimbotarisei akapiwa foni uyu kuti agadzirise foni naChipo ukama hwavo hwenge hwakamira sei animokona right ukama hwavo ndo mwatinoda kutanga kutarisa kamaiti kuti pawakaparadzana uyu achibva pamba paChipo wakanetsana here kana kuti bozi kana wachinge wakanetsana uyu anotoenda aine daka rekuti hauraiti mira ona ndowandidzinga mira ndizokusota I think there was ma issues because mukatarisa video rambobuda ranga richitaura kuti mwana waChipo was complaining about these guys kuti vanopinza vanhu vavo imomo of which we are not judging but kusaidi kwaChipo it's not proper to just invite an outsider. I like kuti admita ega atoti mafans angu I'm very sorry nezvandakaita kuti ndakangotora an unknown person sometimes nochiti uri kubatsira but hakuna chinhu chinonzi kubatsira an unknown person ouya close to your family maybe behaviors aiitwa sezvo iye ari kunatsotaura kuti ingochani we are not sure about that but we are trying kushanda nezvanga achiedza kubuditsa iye kuti ngochani pamberi pevana vako vanhu vachikecheswa pamberi pevana vako at the age of 14 mwana anokwanisa kutokopa character do you know that anotokwanisa kutofila kuti zviri kuitwa izvi zvakanaka why can't I just get my own boyfriend then sleep around nechichichichi ipapo so ipapo Chipo akatotadza to that extent yaakazorealiza akutraya kuda kudzinga uyu I don't know pakudzinga anga atotransfer maphotos here kuti azopostwa ipapo ndo pari kundishupa manje kuti pakuzodzingana apa ndo panenge pakabuda nyakanyaka dzese ndo pakabuda nyakanya but obvious kana uri kushelter someone munhu anenge akatogarisika especially kana uchishelter obvious hapana kana mabuser unenge uri kubuditsa akanyanya unenge wakagarisika uri kutekerwa zvese chichi everything so obvious vanhu ivavo they don't appreciate kuchengetwa kwaanenge achiitwa alright saka ini ndanguka saka pachiitiko chakadai handimunoziva kuti panoitika zvinhu vanhu tinofanira kudzidza exactly hongu zvaitika kuna Chipo handitika but isisu sevanhu vemuZimbabwe hazvina mhosva kuti uri munhu wepasocial media here kana kuti hausi panoitika chinhu chese ngatidzidzei chimwe chinhu kubva pachiri handiti because kana muchinge muri murudo yes muri murudo inini ndikushaya kuziva kuti pamunenge ukatumira picture ukatumira picture munoziva kuti maidi kutorwa nemwe munhu wototi alright wadanana nemunhu handiti waenda kana kulodge obva kutora picture usingazivi obva atanga kuritenderedza zviri nani alright pane riri kunatsokuoneka kuti face yako pane unyatsa kuoneka kuti ndakatotora ndega ndikamudiniwo zveshuwa ndikamutumira ini chandiri kufarira hangu kuna Chipo hanzvadzi yangu haasi kuramba ari kutaura chokwadi kuti chokwadi zvakaitika but pandiri kunzwisisa pane nyaya dzese dziri kuitika idzi pane kubuda kunzi ningi ndiye akakutuma
ane muri kuona ende ari kunzi akatumwa wacho ari kutotaura kuti imi titori nezvakawanda ipapo manje mama view ari kutotaurawo kuti inini muri kungondidaro zvenyu ini handikwanise kutuma munhu but dai ndenge ndichida muri kuona pari kundobata mama view mama view wari kutaura kuti dai ndenge ndichida kuburitsa zvinhu zvakawanda ndine zvinhu zvakatowanda zvandaitokwanisa kuburitsa saka why uri kundibrema kuti inini ndindakaburitsa zvinhu izvi uri kuzviona ini ndakatochengeta umwe ungwanda wandisina kuburitsa saka kutaura kuti sometimes panogona kunge painewo bhozi vanhu tichitamba tine masecrets atinenge tichiudzana tichidi bhozi ini nangu ukama hwake namama via ndidini zvangu hatiuzivi kuti ukama hwao uri papi wakatamba ushamwari hwao kusvika papi handitika but ushamwari hwacho kana uchinge hwakutambwa zvekuti vanozosvikana pakuzondopfumana kana manu I think ipapa vanhu vanenge vakutadza kuti alright ini nangu pane pamabuditsa point DJ muchiti zvoni pane zvinhu zvatinofanira kudzidza in life kuti kana uchidanana nemunhu usatumirane manudzu ndizvo ndo zvandaifunga ini no how can I date you uri kuAmerica obvious notombokuratidza I just believe in circulate manudzu ana basa uchitumira munhu wako aiwa unoziva chamarika unoziva kuti iwewe inini mwana wamai wangu chaichai handimutruste handitika mukadzi wangu chaichai handimutruste because munhu unonzwa zvandikutaura ko uyu munhu uyu ari kudanana nemunhu ari kutoziva kuti munhu uyu munhu wewanhu anozikanwa handiti ko mukarambana chifunga warambana ndiri kudanana naye ari kuAmerica tabva tarambana kobva tanga kumatenderedza ariye unenge uchitoona brain dzemunhu hauone brain dzemunhu haupinde mupfungwa dzemunhu ukadziziva aiwa toda chokwadi ukaona ndosa DJ dataura ukaona wakumaster courage yakuzosvika I'm not saying these things they are good they are ane maspirits azvinoconnectana nazvo hasho so it's not something chatinoti itai chakashata pandoda kunzwisisa maidi ndepekuti alright atumirwa chinhu handiti atumirwa nudo handiti atumirwa chinhu chake chipo atumira chinhu kune uyo uyotumirawo chake saka uyo ari kutumira kuti atoita here ariko achiite here ari kunze kwenyika DJ do you know people can do sex online handizvizivi izvo you can even do sex online uchitosatisfy unoita sex se amusati mambodeta munhu ari online aiwa imakambozviita but I know zvinoita unotodanana nemunhu wako atori kunze motosvika pakutoudzana zviri sweet mosvika pakutobvisana kubvisana chii hembe online asi munenge makuita no uri kutomuona handi it's like pafoni like muri kuita video call here motobvisana uchinzi bvisa alright bo dzamara zvatopera unenge uchionei bozi andikuchiona here izvozvo toziva kuti isisu mai vanopinda baba unopinda muna mai saka kana makudhetana pafoni nemapikicha kana nemavidhiyo isi baba wapinda sei muna mai doing it vanhu vari kuzviita vese vamuri kuona vese saka mweya wafamba mweya wacho washata ndo zvazviri kutoitwa panenge patoo nechisatanism chinenge chiri it's connected to maspirits sometimes it's always something that we can recommend kuti itumiranai manudes bozi ndo maresults acho kwazvinozonodini kwazvinozonosvika ipapo so I think on these videos ari kucirculata ndazonzwa chipo she was complaining nevanhu vakati one day pazobatwa nauncle saint pabatwa nhingi so it's something that we are learning as well kuti dzimwe dzenguva vamwe vanhu vanouya vachiti kuta it's not kuti these guys because hanzi vakatomboya kushopu kwangu vachiita zvekuda so they end up supporting that person though papasi kutaurwa mazita but isusu munhu tiri kumuziya kari kutaura ende kulife wakanangana naye ka hatimbodi kunyepa ndii mama v ndiadmire ndo munhu wakanangana naye asi inini hangu inini admire wacho ye mama v kana waine madaka zvawanawo asi panyaya iyi paconnection yawo iyi because kuri kundobudira maphotos ka ndekuna admire ka
muri kuona kuti pane distance 30 miles away chaiko vanhu vanenge vaine madaka avo avagara vainawo kugara. He can escape it, Mama Admire. Machances ekuti tinomucleana it's 100%. Aripo. Because we can't say kuti ava two vaigara uku yesi ngito whatever. I don't know how people judge themselves iko kuti munozviona sei kuti ingochani. But connection yavo nemafambirana avaita isusu sevanhu vanoteerera nyaya hatina kuiona hedu. Ini nangu inyaya dzekungoti vanhu vagara vanenge vaine daka ravo riri kuseri ratisiri kuziva pekuti panobuda chinhu unobva wati uyu ndiye adai. So ngatichimbotarisei isisu panyaya yekugara nevanhu my dear. Chipo ari kunzi aigara nevanhu plus iye atotaura kuti nenyaya yangu nemwoyo wangu wetsitsi wekuti munhu anogona kuuya kwandiri handina pekugara ndiri kudai ndoti uya tigare mobva magara mese. Magara mese munhu uya ndiye akuzodini manje ndiye akupanduka futi. Saka so ndiri kutarisa nyaya iyi zvangu handizivo zvangu kusaidi kwenyu. Ipapo paifanira kuitwa chidzidzo chakanyanya. Chandiri kufarira futi pana Chipo haasi kuzviramba ende apa sorry zvine uremu zvine udzamu kuti asori mafanzi angu ndakadana nawo nemunhu wangu but ndaitotiwo tiri kutodiniwo tiri kutodanana ndichitumirawo maphotos kuti waonewo kuti pachiripo uriyo ndokudya kwakapfeka ndiri vhonjeti kudya kwamasawara iyo ishuwa kutirika. Sometimes it's maybe there are people out there vari kutodzidza even isusu we are also learning. Kushanda mese doesn't mean zvakutonzi takutotsikana tsika dibudewo. So Chipo zvinhu zvaatodzidza kuti yes whether washanda nemunhu asina shelter whether washanda nemunhu shandai munodzokera kumba kwake. Shandai like what she is doing anti ari kurwa naMama V. They are not close. Haana anything to lose from Mama V. Why? Because Mama V anombosvika kugara kumba kwako. Can you imagine kurwiswa nemunhu wawaipa sadza wawaipa shelter wawaipa chi. So it's something chandatodzidzawo kuti one, you might destroy future yevana. Vana vachipo I think paincident ika vaona zvinhu zvavaisafanira kuona. Ndizvozvo. Because ngatotarisa twangu tuvana hatutozivi kuti ngochani yakaita sei. But vake vana vane manarrative vanoona like zvazvichitaurwa vakuona madrugs circulation yemadrugs kuti inoitwa sei. Vakuziva kuti ngochani dzinopinzana uyu chinotoona kuti uyu murume chichiri kuitwa apa. So it gives confusion kuvana. So sometimes let's try to even tine dzimwe hama chaichai do not kana mukoma wako chaichai kana munin'ina wako chaichai kana eni mbuya wasekuru. There are some people who not ndivade kumba kwangu. Asi kwete kuti hauvamhoresi kwete kuti hauvabatsiri vari ikoko. You can give that person anything. Unotovabatsira unotovaitira zvese but kumbachi ngakuve munhu kana hama yako ichitombokuitira mashura komutorwa mukadzi chaiye mukadzi waunoisa padhuze anoshinga kupinza chikomba pambedha wakatenga kuzvionaka. Ndosaka ndataura kuti nini hama yangu handitrust mukadzi handitrust handina munhu wandichatrusta muupenyu nekuda kwekuti aiwa musaite nharo mukadzi kashoma kuti varume izvali ndiwo asingatrust mukadzi munhu because hauzivi zvaanofunga zvimwe. Because tikada nyatsotarisa zvedu maiti unoziva here kuti munhu anogona kukuuraya iwewe murume munhu akabata upenyu hwemurume unozva ndiani? Mukadzi. Exactly. Because mukadzi ndiye anokubikira chikafu ndiye anokuwachira hembe zvese alright akada kukuisira uriri wehembe akada kutora wemakonzo akakuisira muchikafu unoita sei unoswera waenda apa unenge wabva kubasa ukiti mukadzi wangu haanatso wabika iye ugokupuruzira baba chekubata uri aidya idedzi munhu orwara otofa ani mukuzviona. Saka so ngatidzidze isisu zvedu tangoti tingoibate-batewo nyaya sezvo hedu tiri vanhu vachiri kunyanya kuziva zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya idzi asi ndichitarisa Chipo anenge akagara nevanhu vakawanda pamba pake. True. Akatora vanhu vakawanda akagara navo. Inini ndaifungidzira hangu kuti kune hanzvadzi yangu Chipo dai enga akwanisa kuzviraramira upenyu hwake nevana vake.
asingapinzire vanhu vakawanda mulife yake. Because munhu sometimes vanhu hapana munhu anofara nelife yemunhu. Nani mukuzviona? Munhu ukada kutongoti kuda kungoita kabudiriro mbichana, umwe munhu akutotanga kutotaura zvisizvo. Pamwe zvichida madrugs pamwe madrugs ake zvechokwadi chipo acho hatorina. Ani mukuzviona? Pamwe hatotengezi, hatorina, hatoziva, anongoziva mbanje dzake dzataura kuti inini ndaitombosmoka weed. Ndoega. Cocaine kumubvunza kuti ine kala rudzi pamwe hatoziva. Hatoziva. Ani mukuzviona? Asi nekuda kwekuti vanhu vakangoona kuti munhu akuda kuita kakutsvukirira, akuda kusimukira, akuda kupfeka zvakanaka, vanhu vakutotanga kutoita godo kutoti uyu munhu uyu tikamusiya anodini? Anoenda. Andi maona. Asi Mwari ndiye anenge aine direction yemunhu. Saka so kune hanzvadzi yangu Chipo ini ndaifungidzira kuti Mwari anga akatomuitira zvakanaka, akapiwa vana wake dzaikwanisa kutoita shamwari dzake idzodzo. Ani muri kuona? Akabva kwaanobva kana achida kushanda nevanhu ainyiri nyaya yemaskits ngavaonane kunze uko. Ngatisanganei pakati wakomana. Maskits ototora musango. Wototi kana kukumbira dzimba wachishutira kupi? Wachishutira somewhere. Kana yanguva yekuti takuenda kumba. Umwe nomwe akananga kumba kwani? Kumba kwake. Because vanhu vanotambudzika vakomana munyika muno mundikazvitarisa vakawanda. Hatingakwanise kuvabatsira tese. Wese. Handiti? Ito zvizviona manje auri kubatsira wacho ndakukuitira tsvina musoro. You see. Saka tiri kuenda kupi manje? Pana aiwa atadzidza zvakawanda panyaya iyi. Saka tangoti zvedu maidi tingobatewo imi mose munhukadzi pati nyaya yekutumirana mapictures evanhu vasina kupfeka yasiyana inadzo nyaya idzodzo. DJ ini nditori nemukomana wangu atori kunze kwenyika. Alright. Chimira ndikubati. Aiwa chimira ndikubati. Iwo nemukomana wako ari kunze kwenyika. Hazviite here kungotumira kuHarare chete. Usina pasina face. Anoti hauziwezve. Handizini sei? Anototi dzika nayo. Aiwa. Kana inini nichida kutumira comrade wacho nongotumira wari wega. Nokuti waona here wasvika. Ukozika. Unokwanisa kuzoramba. Mangwana une marambiro kuti apapi. Kana hembe dzikafanana munhu anomuziva anenge akapfeka hembe. Hembe dzakafanana. Dai kwemukuru kunzi hanzvadzi yangu yange akangotumira kuno kuHarare chete chihafu ichi. Asina kuburitsa face. Penge pasina umbowo. Papa nemari dzematiketsi dzendege mari dzendege dzekuti unoda kuimpressa impressa mbinga dzaizoda kuimpressa idzi munonetsa mubuditsika mari kana musina kuratidzwa zvinhu zvacho zvinobuditsisa mari. Saka munenge muchizvitengesa akotadzani. Saka namuchitengesa kamanje munotaura kuti tiri kutengesa. Inoizvo manje kwazvazvori manje kuzvazvosvitsa pasipo. Bhozi tine Chipo ane hama, ana baba, ane hanzvadzi zvichida. And social media kupusha chinhu chisina musoro vanhu chavanogona maidhii muupenyu. Chinhu chakashata chinofamba kudarika chakanaka. Panapa ndikaita chinhu chakanaka panapa ndikachikanda pasocial media achisvitse maviews kana chekudzidzisa kuti vanhu tapa mazuva ekugumisira tauda kukwira denga. Ita chinhu chakashata uone mafambiro achinoita. Ndo mafambiro achinoita kudai. Chipo I'm very sorry. Ndine urombo zvangu nezvakaitika. Hazvisi zvinhu zvakanaka. Isisi hedu hatina hedu side ratiri kubata kuti anenge ndiye ari right. Iwo wega pachawo ndo vanoziwana zvavo masaidi avo kuti no ukama hwavo hwakadzika kusvika papi, vanozivirana masecrets avo kusvika papi. Asi isisu zvedu tangoti tibate mhuri yeZimbabwe pamwe chete nekudzidza. Panoitika chinhu chese munhu dzidza. Because vanhu vakawanda muri murudo. Handiti? Ukaona uchitumira munhu asiri mwana mai wako picture, musi wamunorambana. Because munoziva here maidhi kuti vanhu pamunorambana murambane zvakanaka. Wanga ni vanhu vamunonyatsoziva kuti mimi wakanyatsa kusiyana zvakanaka murudo kuti hanzi tatoparadzana ndeta shamwari takambotamba rudo shamwari tokuona. Ndokushuvira zvakanaka zviti. Munotosimudzana chete. Saka iwewe uyo ane picture yangu, ine ndine picture yake. Manje kana achiti Chipo manje penga ari patsono ndepapi. Ndepekuti munhu anozikanwa nemunhu wese. Uyu munhu ari kudanana naye ka. Kana akarikanda picture racho. Atitombonakirirwi. Atitombomuzive. Kuti ndiani munhu anozikanwa. Anomukona. Saka Chipo inyaya yekuti munhu anozikanwa. But it's okay nezvaitika but inini ndinongora machiemphasize nyaya yevanhu vakatry kuchengeta dai arega kuzozvidzokorera zvakare.
ngasiyane newanhu. Chipo ngasiyane newanhu. Chipo ihanzvadzi yangu chaiyo. Inini namai vachipo. Buda ndibudewo kudai. Serious? Mai vachipo vanobuda panext door. Inini wangu wachibudawo futi panext door. Saka wawakidzana. Imi munomboseva badika. Saka which means neukama nemika. Bosi inini baba wangu inini. Na mai vachipo. Hanzvadzi nehanzvadzi. Vakabuda musi 1. Yaya kakuteta buda ndibude wachitobuda kumba kwavo vachibudawo kumba kwavo. Saidzi to buda ndibudewo cha. Uyachibuda apa uyachibuda. Baba wake na mai wangu. Ndozvazvakaita. Saka yamedu chaiye tikurwadziwa. Right, muri yeZimbabwe. So thank you very much. Inyaya dzetinge tirongobata zvedu zvimwe zvacho tinozongoitawo tichiseka kuti tisabva taramba takaita kunge fanika vanhu tiri parufu. Inyaya dzatiri kungobatawo. Panoitika chinhu chese unofanira kudzidza. Ipapa patadzidza wari murudo izvo zvita kuenda kuvhale ipapa ndo pamwe patichaonerera kapavhale anenge ari ma1 ipapa ndo panonyanya kutumirana manudhu ya aiwa tichatombatumira kuti atipuhwi zvevhale dzacho tikasatumira kutotumira kumada tibate kuinbox ndokutumira yako kuti pavhale kana kuwa vhale kana dio. So muri yeZimbabwe thank you very much tinokutendai. So tichita very sorry kune hanzvadzi yedu Chipo. Zvinowanika zviri muwanhu hapana chisingapfuuri zvinongoitika zvichidini zvichipfuura. So ipapa Chipo adzidzawo zvimwe zvinhu zvenga asingazivi. Panguva yega yega tinorarama muupenyu patinosangana nematambudziko patinosangana zvinhu zvakanaka tinenge tichitodzidza kuti alright kana zvinhu zvakadai. So thank you very much muri yeZimbabwe tinokutendai. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Kare kekutanga kusvika pano usakangana kusiya subscriber, usakangana kusiya follower Facebook page yenyu. Namuna mashoko. Thank you very much.